Drewmas Media, taking you to another level. Makadi Ruzhinji woye. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Muri kuseka Nigeria. Ndiri kuseka kuti kune umati musati Zimbabwe. Hanzi musazoti muri yeZimbabwe. Saka ndiri kuseka kuti Ruzhinji woye. Atiri kuedza kakusanganisa matauriro hanzi izvo zvinondibohwa kuti muri yeZimbabwe. Saka chera motoshinga kuti mubvise kachijairirwa ikako kekuti makadii muri yeZimbabwe. Saka inini ndakuisa ka something. Ari kufila like kuti muri yeZimbabwe inomubhwaka. Unosimudza maoko papi pa comment section. Saka ameno ipapo tinoona nemavhotsi acho kuti zviri kufamba sei. Zvironga izvi shumba chivanhu chinoitwa muZimbabwe ende tiri kutaura neshona nendebele zvichireva kuti ndezvemhuri yeZimbabwe. Asi zvisinei tine English channel yatiri kutanga manje zvekuti aiwa ikoko kunenge kusina mhuri yeZimbabwe nekuti tinenge takuita go international. Saka tinovimba ivavo vachange vachifadza. Makadi mose kwamuri kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Mhuri yeZimbabwe salibonani mahlavezulu ngiyathemba lapha ndithole khona nilitholeli kahle lami ngiyazama phela ukuthi ingathi muli yeZimbabwe ngoba into esengijayele kodwa hayi mahlavezulu namhlanje siliphathele olunye uhlelo mina ibizo lami nginguChiyera njengezonke izikhathi ngihamba loshumba sililethela phela indaba ezenzakalayo esizweni sakithi lesi seZimbabwe ukuthi kuyini okwenzakalayo ngokwesintwini ngiyakwazi ukuthi abanye babefuna ukuba kwazi ukuthi amadlozi ethu akhona abanye babelieve abanye babelieve kodwa thina njenge Drewmas Media sesifuna ukuthi njani silitshengisa ukuthi abanye abantu benza njani isintu sabo. So mahlabezulu ngiyathemba ukuthi uhlelo lolesizathi silinike lona lizathokoza ngalo. Chirongwa chedu chanhasi kachera ndofunga paya makaona tichiburitsa nhau uya akasvikirwa nemhepo yemumusha yemunhu akafa munguva yehondo. Pakaitwa chiitiko ichocho pakavewo zvakare nemuyera soko mukanya. Twekwawo twakabva twabata
sematauriro atakakuita yaya kuti sekuru havaprofite, sekuru vanongoita kuti zvinhu zviitike zvega, ivo chavo vanenge vakagara. Naizvozvo mukanya vakabva vabatwa nemhepo yekwavo, ndokuchitanga kakurondedzera zviri kuitika muupenyu hwavo. Asi kachatoda kukuzivisai ndechekuti muchirongwa chedu chanhasi mukanya ivava vakazorutsa matombo. So muli yeZimbabwe ngethemba ukuthi ehlelendeni elithela lubona lolana lo okwakuleqhawe elalisilwa phela ngesikhathi sempi, wafa engafanga, wakazange engcwatshwe kahle, wasenjani umoya wakhe wasuphumela kumzukulu walapha ekhaya la ngikhona. So khona phana isenzakalo sona leso kwasokusiba lomunye futhi abamba ngumoya futhi wakibo lapho ukuthi hayi kulento ezinganjani, kulento ezingahambi kahle, yena lo moya wangikhona wangowakomkanya osoko. Nasi tiri kuwapa chirongwa mukanya worutsa matombo pazere vanhu. So mukanya wangikhona linxa lingabukela phambili wahlanza amatshe. So muli yeZimbabwe hayi into sibili enjani eyasimangalisayo ukuthi wahlanza amatshe. So muli yeZimbabwe sisathi silinike uhlelo lwenu Mahlabezulu libone ukuthi kwini okwayenzakalayo. Guys, tikupe ichirongwa chanhasi, asi musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Wazviziwa sekuru akati kwese mukomana akaenda kurefu Akona bonia kakata. Sai katrisa. Akona ka. Achifonera ini. Wakusho. Ndakutitezvara wakufona ka. Asi towakusho. Ende wokuona. Ikata chise kurwa. Aiwa ndizvo. Ndanyoka kumasura kumusika. Ndizvo. Ndaita. Ungambosha. Pandanda kuti ndikudzo tipepo. Aiwa. Wandiona kudandi. Ndipedza machi yangu sokuni machi matuki ari. Edimo amos. Edimo akauya kudai. Akada kuita chokoma mwete kanza sekuru kwete ndo trap. Asi ana kuzoka. Ana kuzoka.
Chani nduru sakanyaya iri besekuru regai mukaranga tida kuti mundisimudzirewo dzinzara kariba kaita wazukuru varipo edwo akauya akadaita choko muhomwe asaita choko muhomwe sekuru zvakaramba vakamutotora dzinza akauya nemwana akadzoka hopiri makatita kuti ende otora chii akaenda akagara wakanditsipika kuno wazukuru wangu wari kuchema saka panyaya iripo mari vaita zvakanaka ndakambouya ndakamusisa kusakura muri mumatare mumadzinza asi akadzorwa murodhi saka nyaya iripo sekuru handisida kukuvhiringai Nomere tanganya. Saka ndinoda dzinza rake. Mukaranga umwe andasvikire. Ine dumwa zenga nhora ari kutswa peri rina anonzi Mukonda. Waimutungamidza. Pakanotsipikwa pakatowa tori tichirere guwa iri kutoita. Pakanokorwa tanga. Dumwa ndori kuda kusunga kutaura. Asi rega ndikudzika kuti savhiringe zvidimbo sekuru. Ndira kuti mutanga mapedza pano mutasumudzira nyore sainya ndikutaure ngunyora nyore sainya ndikutaura ndira kuti mukaranga acho auye anowa baba ohomwe ipi iyoyi ini ndidzitete guru rawo mukaranga aivhima wazhinji vanozviziva aitora shiri mumaoko asi kwakaita nyeredzi inge iripo yakatanga kuya kosunungura asi nyeredzi yaitsimbirirwa asi nyaya iripo
Ndoda kuti patange patorwa jira riri mukati megate rine mvura iri kubhoira ine mazita emadzikaranga. Dungwa iri kuramba kubuda. Dai ndakurukura. Asi ndakarutsa dungwa irori. Mukaranga anga adzama kutaura. Aziva kuti pano zvavakuitika. Mukona jechara ndasipata iri. Ndarisanganisa. Ndandonzi mafembo. Anditi. Mafembo andasanganisa banatobata. Utapuchire mukaranga. Unopuchira nawo. Ari murukunza. Ndakuwa sunungura iwo wawesa. Akunzei. Yego. Rega uzorore chatedza dzinza rako iwe. Utaura. Zorora. Abo za Rwuchiona. Akarutsa dombo. Ngomuna vatu wacho wataitotsirikwa nawo iwowu. Wachitsirika humwe ibi. Nokuti kwakaita nyeredzi. Yakapupura hwendo rwenyika ino. Wapupura hwendo rwenyika ino. Asi zvakaonekwa kuti aiwa. Repasi. Kuri kuda kuendwa. Asi kuri kuda kuendwa mai. Panenge pafumuwa wakaranga Edmond Amos watamudza dzinzo. Vanzo anyari kutaura sekuru. Iri dombo iri he. Pano mwana anonzi Amos mwana muduku. Akafa zvisina nzira. Asi nyaya yeponyeredzi yakauya. Ichida kuti ifukure mataya. Papatorwa dombo rakatorwa asipo. Aenda kunonzi kuti Mbomai. Aida kukaradziwa ikoko. Ndopakatorwa dombo repamuwero. Irori. Murandakadzi wemurerwa agera ari kuchengeta homwe. Akadhonzwa nechinyoka. Akaenda uku. But pakanga paita wakaranga wana waduka anonzi honest. Akasvikirwa aripo paumba. Pakaita imbwa dzikada kuruma munhu. Asi nyaya yakaitika ndokuti imbwa dzakatonhodzwa. Imbwa dzatonhodzwa akatora dombo pakati peruwanzi. Atora dombo paruwanzi ndopa akapinga nyaya iyi inonzi Amos achichema. Edmond akamusunga ndakamuti muzukuru. Zvawaita zvika izvi. Wazorora nhasi ari kukwenya nawo. Wazukuru wakaranga vakaenda kurikowa nemuranda neumwe iyi. Wakazaruriwa mari ndaida kuti vatenge chinhu chinooneka. Asi vamwe vana vacho vakatenga. Asi umwe hakuna chaikaone. Unja nyari kutaura sekuru. Inyore sei iyi vanhu vaika. Asi manje Paka mai wanda nemapikitori mai panichwa. Nyeredzi ndo yakatanga kusvika. Muri kunza kutaura kwandiri. Asi nyeredzi yatanga kusvika. Ndakapupura hwendo yakada kuya zvino uchenjeri yeni sekuru wacho ndiri parefu. Ndakauya ndakanozurira zarira nzira. Ndakada kuvakisa imba inonzi tsaka parenje rinonamatirwa rinonzi nyeredzi nomwe. Muri kunza nyaya yekutaura. Iteresesei. Pafu vaumbiswa apa ndakumbiswa pakataurwa makati. Waziziwa sekuru wakati kwete mukomana wakaenda kurefu Pani wejari. Apone boni yakakata. Laikatisa.
akuonaka achifonera ini wakusho ndakotitezvara wakuonaka asi towakusho ndewokuoye ikatatiswe kurwake aiwa itanyoka kumasiro kumusiko handizvizvona ndaita eya ungambota pandata kuti ndikudzo tipepo wandiona kudandi ndipedza machira yangu sekune machira matuki ari edimo amos edimo akauya kudai akada kuita chokoma mwete kanza sekuru kwete kwete ndo trati asi ana kubazoka ana kubazoka yetakagare pamwe chete audza kuti kete ini manjika ndaipurukutika but wakanyuraya muduku amosi ari kutemana kuzorora amosi ndakatsimbikwa amosi asevirutse nyoka akutadzisa wari kubva ndibadzire mupe anezikuvurikidza imatare muno aziaatsiwa ndibune kasunga muswini iri mugati fembese ndakauya kare kare anotora mugati Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Ndofunga vanoti hazviko mazvoona zviriko. Ndabva ndafunga hama yangu sawira wangu Dr. vari kuUK vanoti hakuna huroyi. Ameno kuti apa vanotsanangura vachiti chii kuti munhu azosvikira pakurutsa matombo. Andizoti chii ichochi. Vazhinji vanoti Drewmas media zvinhu zvese zvinongoitika munongoda kuti huroyi. Inini apa handisi kuda kuti huroyi. Asi kuti mukanya varutsa matombo. Handizoti vakaadya kupi. But chandishamisa inini shumba. Ndechekuti munhu kana achirutsa kana adya poison o kana adya chikozi munhu kana akadya poison harutsi poison anorutsa nezvese
zvadya. Exactly. But apa ari kurutsa matombo chete Nemvura. nemvura. Mvura ndiyo yanga anwa kainge inebute. Kunzima. Mule Zimbabwe Mahlabezulu kunzima kakhulu. Indaba esimangalisile njenge-Drewmas media kulabanye abajali ukuthi Drewmas media into zeniselipomba ukuthi into zokuloya into ezinjalo kodwa kulezinye izinto njenge-Drewmas media ukuthi nxa sesisukumela sesikamba yathi sebesibonile ukuthi noba sokuthiwa sokuloya kodwa lapha kuyini okwenzakalayo ngoba umuntu nxa ezahlanza amatshe kuphela ngabe kumbe uhlanze maybe lesithwala kade sidlile ngabe maybe siyakwanisa ukuqalisela khona apho ukuthi maybe isithwala esade sile poison but amatshe ukuthi ngabe ginyile amatshe sesiya kukhulu lo asazi ukuthi kuyini okuyabe kwenzakala thina asi changondiratidzawo hangu kuti chivanhu chiriko uyezve simba rasekuru riripo nderekuti mukanya ava vaigara mumba kwavo asi pasvika mhepo iyi yasvikira apa yabva yatanga kuti ndiisirei bute mumvura hazvina kutaurwa nasekuru anga achizvirapa ega kusvikira pekupedzesera. Asi chandingada kuzisai muri Zimbabwe tichaenda zvakare kumba kwamukanya. Tonoona kuti sezvo ataura kuti kuna nhingi ari kundiroya kuna nhingi ari kundiroya nhasi hatisizi kutaura. Saka sekuru vangoti aiwa mukanya tiri kuuya kumba kwenyu. Saka tichakupai nhau yamukanya vapamba pavo tione kuti inogadziriswa sei. So mule Zimbabwe njengoba terimuzwa ukuthi umkhanya ukuthi kade khuluma ukuthi hayi kumuli yami kulo muntu onje baqamba ngamabizo abo so thi wasesithi bayangiloya bayangenza so ukhulu wasesithi hayi ukuthi phela indaba le iphele kahle siza njani sizahamba ngapi sizahamba emzini wabo siyebona ukuthi liqiniso na ukuthi kulabantu abaloyayo akula umuntu adeze abantu nje selijala ukuthi ku-actor ukuthi kade actor yini kumbe ngamanga. So mule Zimbabwe thina sithe sisiza ukhulu esitsho njalo sathi sizamlandela nxa sebesiyayenza ukuthi phela lisuthiseke even lingasoze lisuthiseke abanye benu but thina sithe sisahamba siye khona le siyebona ukuthi kuyini okwayenzakalayo phela njenge-Drewmas media thina sishiyela indaba engaphi emoyeni. So mule Zimbabwe stay tuned for more. Sizafika ngale umuzi mukanya. Ngatisakanei mune zvimwe zvirongwa musakanganweka kusubscribe kulike kushare kuDrewmas media. Drewmas media Taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana.